amai chivere asi marege vandari ramambonyandoro ndokutanga mamusingazive mudare ramambonyandoro hatendere vanhukadzi vanouya vakapfeka matrauzi saka izuva rekutanga dare rakuregererai nevamwe vari pasi vanofanirwa kuchidzidza kuti pamunouya kudare ramambonyandoro matare emadzimambo matare echitsika nechimagariro evanhu saka hatendere zvechirungu mukadzi anotenderwa kupfeka sketi nemadhirezi nekusungawo mazambia sezvamazoita izvo makeup hai tizoziva tokumbirawo koreta musumudzi ruoko rwenjingo tedza vashoma nechitaura zvachataura pamberi pedare ichokwadi ndokumbira mwari vandibatsire ndotenda dzisai ruoko riri pasi ndokumbira mai chiwe simudzi ruoko renjodzi neme petite chayambuka tokumbirawo petite tayambuka musumudzi ruoko rwenjodzi zvachataura pamberi pedare ichokwadi ndokumbira mwari vandibatsire dzisai ruoko pasi koreta chete takawisa nyaya yenyu pamberi pedare ramambonyandoro maringe nezviri zvamaitikisa zvemabhero mari ikazobuda asi mari haina kusvika kumuridzi wayo saka tinokumbira koreta chete mutaure nyaya yenyu pamberi pedare mipire kuna mambo zvizere musaona chamunosiya muchiva chamunotapudza nyaya yenyu pamberi pamambo kana muine mawitness moda kuti mane mawitness pano mawitness ambosuviridzwa mune mawitness iri panyaya dzenyu mune witness indiani sumukai mune witness mune witness tingangofonera mawitness ariko but haana kukwanisa kuuya saka tokumbira koreta muise nyaya pamberi pedare zvizere pamusoro idare musi wa21 April takahodha bhero inini namaichwere nemunin'ina wangu abuda panze takaita $100 to make it 200 zvinhu zvedu zvaibudisa $400 saka patakatengesa inini ndinogara kure nekuwestminster ndobva ndakumbira maichwere kuti vaite sei vakolekte mari because ndane maissues angu ekuti ndasina vakomana vebasa papasina munhu azosara pamba saka ndobva aita sei ndobva akolekta mari akasvika pakundipa maappointment first day akanditi ndiuye ndobva ndauya akati izvoni infact ndakati ndaenda pawest ndichimutsvaga because ndokwanga tinosangana ndobva ndaona zvichinzi akwaenda kumwe nesi kundohodha nyimo ndobva tagara ndobva ndatanga kutaura naye pafoni ari kumwe nesi akati izvoni achaita sei achauya achindipa mari takatoita maappointment ndinofunga anosvika kuma4 but iye haana kwanisa kuita sei kundipa mari yangu up to now yakanga iri mari yenyu yatakahodha nayo kana kuti yaibuda pakustoka yaibuda yese yaifanira kuita 400 but zvimwewa zvo zvinotengwa zvikapera asi zvemari yakakolekta zvazvo kuma3 something unobvuma here mhaka yako nemusana ndinoti musha yari kundifonera ndokwanisa kutsanangura here matangira zvakaita doti kwete unoiramba uchiti ndinoiramba ndichiti patakahodha bhero takaita $100 iye andinozotaurisai padare ataurisa isumuzai voice alright patakahodha bhero takaita $100 iye handazoti akabereka nemunin'ina wake wakaita 50-50 zvino hazvo zvisina basa tahodha bhero ndobva tatengesa zvibhero harina kubuditsa zvinhu zvinosvika 400 mubhero mamu nezvinhu zvinoita 270 zvinhu zvakatengeswa $2 pabhero zvazviri 70 zviri 70 bhero ratengeswa nesame price kusvika raita sei rabuda ndobva ndakolekta munoza chikweretu kwaita ikukweretesa imwe mari inobuda iri $1 imwe iri pondo ndinomuza kuti mai masimba pabuda mari yakati akati ndinouya handiti juu inini ndine vana vechikoro vanoda kubhadharwa fees andaimirira kuti iye azouya nguva yapedza maissues ekumba kwavo handitika ndobva ndatopiwa 150 ecocash nemurume wangu ndobva ndanohodha bhero rangu ndobva ndanohodha nyimo dzangu kumwe nesi ndakatomukumbira nhamba ndandikumbira nhamba dzekumba kwenyu ndiwane kunosvikira
ndobva ndinokwanisa kundipa. Tichienda mberi nenyaya yebhero, ndakolekta certain money handiti ndovada tichiuya tiite sei tigova nemari. Vaudza hama yake yandotamba nayo maijako akati mari handichaida, ngaaite sei zvake ngaadye mari. Ndakati handikwanise kudya mari yemunhu nekuda kwekuti anenge akaisa mari yake pakuhodha. Iye chazongomupa kuti atange kutuma imimi achitadza kuuya kwandiri semahodhera atakatanga kuita chii, pashandei apa svikwanzi handizive zvamatadzirana. Ndakati okay fine. Maijako vanga kune handisati atakira mari dzisati dzabhadharwa kutora mari yanga iripo. Maijako ndimbuya vake vanditi inini mari yemuzukuru wangu vakanomira pabhasitop zvekuti akandipfuura ndiripo. Vakanomira pabhasitop zvekuti namaijako ndatore nechisaga chandaiva nacho ichi chitori parutivi ndichida kuti tiverengerane mari nezvinhu zvatanga tatengesa. Yanga yamari Yandanga ndakabata ipapo yanga iri $100. Nice. Thanks. Nyaya yekutaura nemumangari ari kuti takaisa mari tichiti tiishande tese, asi kwandiri hakuna chakazouya. Unoti kudii nazvo? Ndiko kwandiri kuenda. Wakaendesa here kana? Ndinodawo kuti nditsanangure maitiro akaitika nyaya nemashandiro atakaita. Maijako vaibva vadzoka svika ndikoleta ati haasi kuda mari. Vadati it's okay, harambe mari. Maibva vati ndipe mari ndishandise ndokudzosa. Ndaupa $40. Zvikanzi muzukuru wangu ndotaura naye ati mari hachaida, kana ari munin'ina wake achamupa mari. Vadati it's okay, but kana akuda mari yake tinofanira kubatanidza mari tiite sei timudzosere mari yake. Mumangari akakolekta imwe mari kuvanhu, akatuma mushandi wake kumba kwangu, ndakamupa mari $15. Akatanga pekutanga ati ndisiro $10 meiko cash. Tine mameseji uneiko cash here ndisiro $10 kune munhu wandikuda kusofa. Ndobva ndatimira ndikutsvagira. Aibvunza izvi ndiani? Mumangari. Ndobva ndatuma mushandi wake pechi 2. Ndobva ati ndokumbiro mupe $15. Adaenda mushandi nenyimo dzevanhu dzandakakweretesa paWest patinova patinotengesa pari kunetsa kubuda mari. Ndinoda kumbva mupa hembe 10. Zvinova hembe dzevana dzataiita seidzi dzataitengesa idzo dzatanga dzebhero. Ndobva ndaverenga hembe nemari $15 vandapa munhu. Ndobva anda kune musikana wakatengesera anonzi Alice akanotora $5. Akaenda kuna amainini akatotora $5. Aenda kutora ndiani? Mumangari. Ane dzimwe dzaakambotengesa here? Hongu taitofamba tese tichitengesa, but kune kumwe kwavanhu vake vanga ndisingataure navo vakanokweretesa. Ndovane vanhu vandiri kutaura nezvavo. Akatengesera mumwe hama yake iri paushe $7.50. But pari zvino ari kutaura kuti haana kuwana kana sendi. Akanditi ndisiro mari muwallet, ndaive nemari yake yanga iri kumupawo. Ndisiro $100 muwallet, but $100 haibuda iri 100 kana ichienda kwairi kuenda. Ndakatora $10 pamari yake, imari yekubasa. Ndakaisa pakuti mari ikwanise kuenda kunosendwa kupi? Kubeatrice. Handiti muri kunzwa. Ndoda kuti mundiwekerawo certain amount yemari yandiri kutaura. Akatora $5 kuna mainini, akatora $5 kuna Alice. Ndakapa $15 kumushandi wake nehembe 10. Ndakaisa $10 kueko cash. Akatora mari yandinoverenga yema $5. Which makaisa $10 or 110? 110 kuti ibude iri $100 mari iyoyo. Ndinayo message yacho. Kubva ndichitanga naye bhero kusvika izvezvi ndine conversation yandaitaura naye. Iye pekusenda pa110 munazvo? Hongu. Akanditisenda kune munhu wandodaita naye ndiri kuBetbury kumusha kwawo. Anonzi Piswana ndizivi. Naye ichokwadi here kuti ari kuti imi makatombotengesesa mese? Kutengesa takafamba tese tichitengesa. Asi nyaya $100 yaari kutaura. Iye angagara neimwe mari yangu. Ndinobvunza. Zvamaifamba muchitengesa aenda nemari kumba ndiani? Ndiye. Vanhu vamakakweretesa vari kuti vanga vasingataure navo. Akolekta mari yacho ndiani? Ndini ndakaikolekta. Makaisa kupi? Zvakangoitika ndezvekuti inini nenyaya yekuti iye anga asingatauri navo. Ndanga ndisina mukana wekuti ndomboenda kumba kwake ndoita sei. Pandakatoitora mari yacho anga asipo. Anga akaenda kundohodha nyimo. Mari yakaenda kupi? Mari ndinayo. $7.50. $7 plus $5. Plus imwe $5. Pa 110 yamataura iyi. Wamakati ndisendeni. Yanga iri ye business ramuri kuitira kuti pane dzimwe nyaya dzimwe.
yanga isiri nyaya yebusiness 100 inini handisi kunyatsoziva meseji yacho kana unayo inokwanisa kuibudisa because zvakaitika ndezvekuti ndaida kutumira mari yangu yeorder kuSouth Africa ndobva ndatumira munhu neEcocash ndobva ndamukumbira iye ndikwanisa kuwana Ecocash since anga ane $100 yangu at first akasenda $90 secondly ndobva asenda $10 saka akatumira $100 hongu achiti enda ibvisa kupi pamari yangu isiri yekuyembi angagara nimwe $100 yangu ndozvamakawirana nemari isati yaenda hongu yanga isiri nyaya yemari yeyembi ndikubvunza kuti pamari yakasenda makatanga maonesana here kuti mari yandaa kutumira iyi ndo yekuya kuya kumashure kana kuti makangoti semunhu agare nechikwereti changu iyi ndeyebasa nezvimbiri yanga iri yemari yangu yanga nayo $100 yebasa tasina mbopinda mairi amai anga ine $100 yenyewe mami $100 yake kumashure ndaive ne$100 yake mumashure ndobva ndasenda $100 kuibuditsa ibude iri 100 inobuda nemachaji ndobva ndatora tapanzwa asikana 100 yaka ndakamusendera yanga iri mari yake yanga iri mari yake ndizvo hongu ndobva taida kunzwa kuti yanga iri mari yake yechikwereti here kana kuti mari yake yebasa zvandinoita uyisa ndisa bhururu wangu handizi tinoshandidzana pekutanga kato ndikandomutanga ndine mari yandikushota kumukana vatondipa $70 ndobva ndatora $70 ndobva ndamudzosera yake first now ndobva ndatora $100 ndobva ndamudzosera handichaziva kuti imwe ari kuti wanga uneipi ndeipi aiwa mai regetleso zvanzi mambo ari kubvunza kuti mari yamaka yainava mambo ari kubvunza kuti $100 ndo nezvaei ndebasa here kuti nemabheri wandi imari yakazvimira bhozi aifanira ikana isiri pabheri aifanira kutaurwa kuva ndembheri kana isiri bheri aiwa haisi yebheri but ndakazotora mari yebasa ndichida kuti mari yake iende kwayaifanira kuenda amai mukagomuudza here anoziva kati ndinozojingirisa ndauya takatomuudza kuti 100 aisvike neusvika ikoko iri 93 svika ndichiita plan mubvunzo wangu uri kuti inini mari yakasendwa $100 110 yemachajisi amota nezvayo ndo yandimamawirirana kuti iya imari yangu yechikwereti isiri yebasa ndizvoka zvichireva kuti pamari yebasa pakabva $10 chete zvamuedza kuti izvo zvandogedza kutaura 100 yanga iri yake kai hongu saka isusu toti isusu pamari yamamakamupa imimi kana pamari yamamakatarisira imimi mese muri 2 papasara $390 pamari yamanga makatarisira mese nekuti wakahodha bhero uri kuti rinobudisa $400 ndizvo ndokumbira kutaura naya mai ndizvo mubvunzo wangu kuti mundipindurire pamari yamamakatarisira imi yafanira mari yaifanira kuita $400 imimi ndobva mamukwereta $10 kuti asende pamari yaagara nayo ndizvo handina mbomukwereta mari ayo makatora $100 yenyanga agara nayo handiti yakatongoenda iri $100 bhosi akatanga kusenda 90 aiwa ndipindure mubvunzo pamari pachikwereti chenyu chaachiri ikoko iye ari kuti ndakawedzera $10 handina kuiona kana akasenda ndikasazvisiva aiwa ndopindura ndokubvunza ari kuti akawedzera $10 chero ari kutonga hana kuiona kwete alright fine toti awedzera $10 ndizvo panosara mari pamari yamamakatarisira pabhero pamari yamamakatarisira ise muri 2 pamari yebhero panosara $490 panosara $390 pa$390 mimi mune $7.50 ini hangu tachitongwa nechikumbiro ndigare ndapedza nyaya aiwa mupedze nyaya nekuti ani mai azotongwa hongu dai muchipedza mega dai mangopedza kudaro hongu muri kumba kwenyu ndiri kuzvinzwisisa ise ichikubvunza ine kuti zvataura uyu ndozvamatatoita kubatanidza yakuti ndokutotongwa kwacheko imi mune $7.50 saka toti imi kwavari kune $17.50 vana amai avo yavagara vakatotorawo kambani kare ndizvo amai nemashoko amataura kumashure ekuti muri kuti imimi vana vechikoro here vakazodzingwa ine handingamirire izvozvo handina kuti vakadzingwa ndati ndine vana vandinoda kushandira tsanangurai pavana vechikoro vamataura vanoda kushandira inini ndakaona kuti mati mimi mirai davanzopai mubvunzo wenyu wakakwana mimi mati mimi nevana vechikoro vanoda kushandira ende vana vechikoro havangamiya zvamati kumirira wati rega nditsaure ndiri kuti kana iye akati kumba kwangu neproblem handisi kuda kushanda kana kuti handisi kuda kuuya kana kuti ndakaneta ndinotadza here kusimuka ndichinoshandira mhuri yangu nekuti ndakabata mari yebhiro
Ndiwo mubvunzo wangu wandinawo, nekuti akazoenda kuti anga ari kundironda mafambiro angu azoenda kupi, azodii, zvazodii, akasvika pakusataura neni, akatanga kutokomuniketa nehama yake dzichivaudza nyaya dzekunyemba vachigadzira nyaya kudai. But chaine akangotiti maichwera mari yangu zvakati. But akaenda kuna mbuya akati kana ari kuramba achienda zvekunyima ikoko handichatomboide mari yacho, ngaadye mari yacho because ari kutenderedza mari yangu. Alright, amai ndimo mubvunzo zvakare neni. Kana ndiri munin'ina womurume wenyu kana mukoma ndizvo? Yes. Ndakauya ndobva ndati ndipei $40. Mukoma wangu ndozivana naye, munondipa here? Ndinogona kukupai zvinoita kuti matauriro amaita mange makaita distance here nemukoma wenyu wacho, kana kuti mambomira nemukoma wenyu makataurirana kuti kudii. Wose chakaitika ndechekuti ava nambuya vake vakaenda kubus stop vari 3 nanambuya vake 2. Ukunzi ndine foni nemari ndokagona kufona mbuya vacho vopupura kuti musikana akaramwa mari ndakapiwa $40. Uyu akauya kumba kwangu last Friday ndikati ndiona mbuya yangu wakambenge wakaramwa mari ndakaipa munhu kuti ndisaite sei ndisaishandise ndichizobatanidza nemari dziri kunzoko anga asingade kufamba achitengesa mari dzandakatsobatanidza nemari dziri kunze uko tobatanidza tokupa mari yako musi wakati nokuti uyu akanga andudza dhete rekuti veduwe ini ndikuenda notengesa marashangu kuHarare. Kana ndabva kuHarare ndichakupai mari, but uyu akangoti alright it's okay zvinoda meja ko vacho varipo. Ndikati alright, but akaenda nehweseri akavafonera hameno zvavakataurirana. Ndaimbokupai nguva yekutaura but mubvunzo wangu hamuna kuupindura. Ndatini nemuning'ina ndiri munin'ina womurume wenyu ndati amai guru ndipei $40 ndinokupai. Uyu aripo akateerera kana kuti ari pacho, zvinoreva here kuti ndakutipiwa kuti mukoma watipiwai? Oro kana kuti nekuti tambomira kubus stop kana pamota apa tese zvinokupai simba here kuti munoti vanhu vapamwe chete? Mari ndinomupa ndinovapa nemaitikiro anenge aitika nyaya. Wose uyu akauya achindiudza kuti ndiye ainga akutumwa nemashoko kana zveyo zvekuzondibvunza mari kuti iwe apapi nemari, akazouya akati koleta akuda mari mapapi nemari. Ndikati asi anga akaira mwere chimirai ndiite sei ndibatanidze shomayo. Then ndoda kudzoka pakuti bhero raitipa 400. Aiwa kupindura pedu. Alright. Boss makati bhero tatopfuura matotsoma mashure nyaya chaipei. Alright. Vakauya vakati koleta aramwa mari zvinozikanwa nemunhu wese paWest akashandisa emotions. Ndikabata mari mumaoko ndobva ati ini ndiri kutorwarirwa situation yangu wangu wakati uri kuya kumba saka unozoya saka situation yangu handina kuzokwanisa kutozoti nditaure neni. Pandati it's okay mbuya akati ndipei mari ndiishandise kana musingaede undozomupa kana uta sei akuida iye hama yake. Ndiri kuti inini akataura kuti pai munhu mari uyu aitaura neni sei asingade kutaura neni. Right. Saka imi mari yamakapa munhu makangofunga kuti mimi nekuti pane ukama ndopanda achibvunza pai kuti saka takaita ukama ndakungotora here kuti mana kuzotora mota achienda because tipa ukama kwete asi ndiri kuti maitikiro azvakaita. Saka tatotofamba pane $17 $40 ndimi makairasa. Munhu akakutorirai mari anga asina kutumwa nauyise kutaura kwaari kuita. Chiendai munomuudza kuti mari yairi kudiwa nekuti mumang'ari ari kuti ini handizviziva handina kukutuma. Saka yamari $40 plus 17 $57.50. Tiri kufamba nemari dzacho tichatosvika kuma$2 kwamota tichasvika. Machinzwa mai tichasvika ikoko kuma$2 kwamutaura. Hai mumubvunzo wangu zvakare pamuri ndokuti makadzomubvunza makati saka atuma munhu last week Friday akuda mari kopesa apa akambenge akanyararirei. Saka maitomoti zvarova nekuti akutaura nemi? Ndandisingari zvarova, ndaitotaura naye pakati papa titori nezvimwe zvataitongoitirana. Ndaitotaura naye mazuva ese wangu mira ndikubatanidzire mari iri kuku neiri uku ndiri muvanhu ndiite sei ndikupe toti inini kusati kwangu inini ndizvinenge ndiri kutsvagira hafu yako yemari yakaita sei yebasa. Imi saka nguva yese imi mukutaura dare kuti muri kuedza kutsvaga mari kuti mumudzoserere kana kuti mukuti handichandikaita naye kana kuti mari yakafa mubizinesi. Ndinoda kuedza kutsanangurira dare matikiro akaita bizinesi. Aiyo ndiri kutarisa zvamava muchitaurira nemunhu ndizvo here vabereki
zvamambitaurira naye mazuva ese uchiti mandikubatanzire mari kusema ndizvo ndaireva iri kwambuya vake ndio bhero riri kwambuya vake risina kubhadharwa. Handizivi kuti sei vanga vasina kubhadhara nekuda kwekuti ukama hwavo here kana imari $25. $25. Ambuya havana kubhadhara mari. Ima muchazive kuti havana kubhadhara mari nenyaya yekuti ukama hwavo here kana kuti anga akavakweretesa ndiani? Takavakweretesa tiri tese. Pindura hongu takavakweretesa tiri tese, asi kuti iye takatengesa tisingati ndikutengesera hama yangu kana ndikutengesera mutoro, iye ndiye anga achingofanira kukolekta. akaenda kuna ambuya ndiani? Ndiye akaenda sekukolekta kwaingoita dzimwe mari kune vamwe. Akaenda kunotengesera ambuya ndiani? Tese takavatengesera. Kwemi muchauta sei kunovhunza mari chii kuna ambuya kana ambuya vari venyu? Iye ndiye anga ane list. Saka ima hamuna kuziva, makafunga kuti akolekta kare? Handina kufunga isachi, but iye aingoti kune vamwe vanhu vakabhadhara vamwe havana. Tiri panyaya yeambuya. Ambuya venyu. Ndizvo ka? Makaenda novatengesera mese? Ndiri kunzwa muri kutaura mashoko ekuti iye ndiye anga ine list. Handiti ka? Ko $7.50 yamakazokolekta makaikolekta in which grounds iye ari anga ine? Iye zvakaitika, pane musikana umwe wanoti iye hatauri naye, then kunoti kushopi ikoko kwandakandotora $7.50. Mai veipapo futi iye anoratidza kuti havasi chii mumagood books, akati handikwanisi kuti ndiendeko. Ende pamusoro pazvo apa ndikubvunza zvemari hongu handitisofa kuti ane $57 yenyu inofanira kuya tikutarisa mari dzenyu imimi dzaakatora. Imimi $25 ritorwe yamakatengesa muri mese kuna ambuya venyu, kosei musina kunoitora imi muri magood books naambuya asi makatora $7.50? $7.50 nayoitora kuna ambuya. Aiwa yamakachengeta yebasa. Iye anga asipo pandakatora $7.50. Munhu uye anga atowanawo chii mari. Ndobva ndatomuudza kuti izvoni chii mere ati anytime ndiyozoti uye uzotora chii mari. Ndobva musikana uyo kushopu andipa. Iye haasviki kushopu ikoko. Iye maichwera haasviki kushopu ikoko. Kwa imimi kwambuya munosvika? Kwambuya ndinosvika, iye kwambuya anosvika, wanti wama best friends. Kose munhu anga akatengesera mbuya muchiita business muri mese, makadii kubvunza kuti mbuya makazomupa here maichwero mari yanyu iye basa? Ivo ndovanotowa mashamwari vanenge vari vese nguva zhinji. Mbuya venyu? Vanotova mabest friends nambuya vangu. Ndati mbuya venyu sei musina kuvabvunza? Ima muchatambe nambuya venyu? Tinotamba navo but nguva zhinji makambovabvunza here ambuya kuti makabhadhara chikwereti? Kuti chatakakutengeserai paipai? Handina kuvabvunza. Chikonzero chii? Ndaingoti pamwe iye achakolekta since angari yanga neimwe. Mari chekwambuya yakauya haina? Haina. Azvikunzi ambuya havasida kubhadhara mari. Uyu nizwaika kuenda nyaya, uyu ari kuti tofunga havachabhadhare bosi paukama wani, uyu ari kuti mabest friend nauyu, saka mari ona ikabhadharwa. Apa mbuya ndo vakutongota kushandisa kungwari kuti pane dispute kana chiri chokwadi, kana chiri chokwadi kwete kuti kana chiri chokwadi mbuya wakushandisa kuti dispute. Ndodzoka zvakare kwamuri maicho, kosei musina kubvunza mbuya kuti mari yangu mari yatakatengesa paende kuita? Ndakatovabvunza, ndinokanda nawo mukanda waingoti ndichakupa kana ndabva kumukanda. Zvichireva kuti mari haisati yauya? Haisati vandipa mari. Zvichireva neiyo 40 musi uno ndakatovabvunza ndikamugona ndatumirwa. Aiwa 40 taipedza kare. Okay. Ndakati makona ndatumirwa Samon inyaya yehembe. Dzamuka sina kuti asvikanze denda ngoziva ndadzisina kupfekwa dzacho ndangokuverengera enda kupai. Saka imimi mari yavo yakasara kwamuri mimi. Beside mari dzakasara, mari yamakatengesa imimi yamakatengesa chii imari yamufanira kuva. Inini mari yandaiziva tichifanira kuti tiri kugovana nepakati zvinhu zvese zvatengeseka zvakanaka i130. I130? Profit? $30 ndo profit. Bosi kune dzimwe hembe dzisina dzimwe dzirimo musaganda uya nadzo. Saka imimi profit yese all and all yakata mari. Pero ranga rine hembe dzaisvika 200, 180, ranga ne180 pieces. Pero achengeseka kuti ndavhura nepondo ndatengesa hembe 50. Mari yakaita profit pazvinhu zvenyu zvamukutaridza yese imari pazvamakatengesa. $30 ndo mari yandinoziva. Yo profit? 30 pamunhu. Saka mari yakaita 260. Imakatora yenyu. Nekuti ndaifamba ndichizvibvunzira zvikwereti zvangu.
kuti nditaure. Ndokumbira kutaura tingapedza nyaya tikaita macalculations nekuita sei. Bhero rakabenefita iyi. Saka ini ndinokumbira kuti hangu angondidzorera $100 yangu yandakaita sei yandakastoka nayo. Chete ndozvandirongoda. Ingise mutongi. Amai pai munhu $130 nekuti mati profit yakaita ndechi $60. Machinzwe handimataura ndokumbira kutaura kana muri padare hamusumudze ruoko munongotaura. Kana mapiwa mvudza muchasumudza ruoko. ndiri kuti pa100 pa130 ndiri kuverengera dzimwe mari dzandakapa vashandi vake kana vashandi vake mushandi wake dzimwe hembe kana iye anga asina kutaura kuti pai mushandi nemuromo wake endai munosungisa vashandi. Ndakapa mushandi wake akataura message dinayo. Akataura ndiani? Uyu ndakapa mushandi wake $15 nehembe 10. Ichokwadi kuti makati $15. Zvinoita padare kana ndida kubatsirwa musavige chimwe chokwadi chiripo nekuti muchashaya $130 nekuda kwe$15 yamuri kuviga. Zvakaitika inini naye tagara tinokumbidzana. Aiwa ndati ichokwadi chemessage utaunzi makati mupe $15 hongu kose imwe kurambira dare mukuti hamuzvizivi. Yanga isiri nyaya yemari yehembe. Iyewo tikada kutokakuleta ane chikwereti changu chemafuta, una chikwereti changu chemafuta here, chemanivhia nemaroloni. Aiwa, iye akutaura $15 kwanga kuri kukumbira. Amai avari kuti $15 kai. $15 ora amai ava. Saite hasha. $15 ora amai amunzi. $15 yakapa mushandi wangu inini ndekuti tombokumbidzana kune muzvikoro zvikusei. Ichi chiri fresh chawaona kuti hanzi chakazvimirira chega chimasa. Chembe chakazvimiririra chega. Iye $15 ndakatomukumbira kuti andipirewo mukomana anga chenda. Manivhia ane chikwereti chemari? $12. Saka imi mune $3 yake. Ndoda kutaura. Ndizvo here? Nivhia ndina chikwereti. Mirai amai titake tawavhunza. Saka mune $3 yake yaboze pakapiwa 15. Iye mune chikwereti chake cha 12 ndizvo? Amuchadai. Alright. Zvakaitika ndezvoti pakaenda kuHarare ndamutuma achienda kunotorawo imwe mari $100 yanga achitaura pekutanga. Ndaitengesa mafuta nemaroloni. Ndobva asvika akatora manivhia yangu yaita $5. Roloni ichita $2. Then ndobva tazoita musi wandaitengesa manivhia kuWest. Ndobva ati ndikuda chi mamwe mafuta. Ole no imari iko chikwereti chemafuta. $12. Kai mimi makapiwa mushandi wenyu akapiwa $15. Tango clear zvikwereta. Zvichireva kuti imi mune chikwereti chake $3 pamari dzemushandi idzi. Satabata bhera tisi kuribata. Saka munofanira kumupa $3 yake. Anditika? Kana aripo tomupa izvo. 130 mirai. 130 iri yega. Mukunzwa here? 130 iri yega. But zvikwereti zvikupindana pindana ndizvo. Saka munofanira kumupa chenji zvaira mai. Mamune chikwereti chake chamari chenivhia. $10 ndakatora 2 magaba emafuta rooni 1 akandipa akati waita basa wandibva wakanditakurira. Saka tapa 10 achaudza nepondo chete. Amai munofanira kupa munhu $5 yake pazvikwereta. Saka iyi mari tichaibvisa mu130 $5 yamai apa. Mutinzwaira amai? Ndoda kutaura. Ndokumbirawo kana makubvisa mari mungoverengwa $5 ese aikolekta muvanhu. Akatorerani kumari yacho? Akatorera Alice. Alice $5. Hongu. Wakatora mari mira, wakatora mari? Ndakatora $5 kuna Alice. Wakaitsawo? Ndinayo. Right. Utaura mufuti? Akatora kune hama yake kwaushe $7.50. Wakatora $7.50. Unayandi? Mboitaura kai? Tamboitaura. Ndizvo. Akatora imufuti? Akatora kuna maini. Mari? $5. Unoziva here maini? Hongu. $5. Mirai ka, mirai. Musatukane. Taura kumwe. Zvakare kuti mufanira kugara muchidanana. Taura kumwe. Atora mari $50 yari kuti ndicalculate. Aiwa ndazvikwereti, zvikwereti. Chikwereti toti akakolekta. Akakolekta 50 toti akakolekta mirai list racho rezvinhu zvakatora ndina 17. Akakolekta mari? Ari toti akakolekta $17.50. Amai. Mari yacho inosvika iko. Ingozi ane $2 kana $50. Pamari yamutare yakanyorwa apa iyi. Namutare makatambira. Isana $50 chaiyo. Handiti. Pa $17.50 parida 130 amai. Profit yakabuda. Iri kupi? Vanhu vamakapa mari ava iye asingazvizive. Vatakamupa iye vari kutoziva kuti akamupa ndivo ava. Ave kuti munhu akanokurira unyebera kuti zvafane ndokuzwa ndatumwa nababa.
ndipe mari munomundipa. Haisi nyaya yacho baba. Ndiri kuti uyu nambuya vake vane combination yakasimba kuti vakasvika pakundivenga vasingataure neni. Ndakabata mari handizi. Vakati ndipe mari yemuzukuru wangu ndishandise. Amai. Handisi kuramba kuibhadhara $40 iyoyo. Ndiri kuiziva. Ende munosungisa ambuya mungati nonodzanya imene musungisa ambuya. Arikata zvipamwe pai. Ko hembe dzisina kutengwa ndinobhadhara futi. Aiwa. Panyaya yeprofit. Tikuenda panyaya yeprofit kuti profit imweni muhembe idzi. Aiwa bali matuwekerawo ndi mari dzakatemwa kare. Aiwa mati zvinhu zvenyu Hembe zvese ngani zvaibuda dziripo? mari 21. Hembe 21 ni mari hembe. Hembe dzanga takudzitengesa $1. Ndira tu. Kubva kwekutanga patikanga Right mirai. 21 ndizvoka. Eh. Saka 1050 kairi mbegu. Eh. Ndizvoka. Saka tiri kuti super 130 tangobvisa kuti 1050 hembe idzo. Nekuti ndima makachengeta hembe. Ndima kutengesa $. Saka panosara mari 190. Ari botare mafigure. Bati 1050 mu 130. 1950 and 11950 and 11950 minus ira apa. 1750. Minus 1750. Eh. Imari. 10. Ko dzisina kubhadharwa ndinofanira here kuenda ini ndichinotora idzodzo Aiwa kuti mati ndidzosere mari. mari. Amai makatengesa mese ndizvo. Saka mama udzai vanhu havanobatana zvakare. Vanokolekta mari dzavo vese vozodzoka pana. Asi dzimwe mari idzi imimi bhadharai mari changamiri. Udzai ava kuti vamabatana vanokolekta mari dzavo. Nekuti kutonganiswa nyaya yekuti uyu hasara nauyu hasara nauyu. Bhizinesi racho harina kutoitika zvakanaka bhozi vane kutsamudzana vana changamiri. Aiwa ngatiti vana havasi kutsamudzana asi vanhu havanokuvana. Zvaunozivana vanhu ava ndofunga mama topedza nyaya pamamuchedha kuti mari yatachaja ndeyakati. Mari zvairi yakati. Tikabisa zvese zviripo kosara zvasara munhu opiwa zvaanopiwa. Zvese zvakaipi. Pari kuzonzi mari iri ngotarwa ari zvinyorwa. Nekuti ndakatengesera anyandoro inje $6. Ndakatengesera ani inje $5. Zvinyorwa mari hasati yakorektwa. Asi bvunzo ndokuti kweimse murekezo nokorekta mari dzacho. Imakaita basa mese. Imwine mhuri ida kushandorera kuchikoro. Makunosiya here mari yamakashanda kare imichaka panyowani. Mari dzakakoletwa. Kune mari dzakakoletwa. Kune Mari zhinji dzakatokolektwa dzakatokolektwa. neisina. Musi wandakapedzera kuuya kwauri maichwe. Sasofa mune mari. Wakanditi pane vanhu vasina Mari kubhadhara. yandiri kutovimba nayo mari iri paground imari nambuya vake. Mbuya vake ane $40 plus $25 $65. Amai. Endai munokorekta mari dzese dzevanhu. Ndinaye. Manzwe. But dzekuchikwereti. Teerai. Aimi makatanga basa iri mese musada kurishandisa panapa. Endai munokorekta mari yenyu mese. Mazvinzwa. Kana pane yazonetsa isina kubuda. Munofonera sekretari. Tinongotuma wakomana vanosvikobata zvoenderana nezvaizvozvo. Mazvinzwa. Hongu. Chiendai munobatana Asi vanhu vasina alright ndomuda kubvunza. Vanhu vasina kubhadhara munhu wani chete. Aiwa. Asi munhu wani kwamutandwa kutori nevanhu vane Pamusoro Handiti vanhu muri kuvaziva here? Hongu. Endai kune vanhu vakabhadhara noko ndakabhadhara ini. chinyora pasi. Handika munyora pasi akabhadhara nokudza ndakabhadhara. Nyora pasi. Nekuti ava vanogona kungwara kokuti vakaipa dzisina kukolektwa. Saka ndiri kuti muchienda imese munobatana yenhasi ndizvo. Hongu. Mari yabuda akabhadhara mota kuti apa akabhadhara uyada. Chinenge mari inenge yasara iyoyo. Isusu tochiteera sedare kuti mupoichi mari yasara. Saka simukai zvenyu. Vasati kana vakolekta vari kuzoshiya sei? Anga vana vakolekta vanzwa nazvo. Iyi mari yataurwa imari yakatowekwa kare yakatengwa. Yakanyorwa pasi. Zvipfeko zvakatopfekwa ndizvo. Saka hazvina price ichadzoka. Chikutazai kuti vanhu havasaramba kubhadhara mari. Inyaya yekuti ava havasi kuwirirana. Asi ava vari kuziva futi umbo hwokuti hembe dzakaita sei? Dzakabhadharwa. But yekwambuya vavo havasi kuziva. umbo kuti mbuya vava vanondipa mari kwamutandwa kuprasi hakuna kubuda mari yese. Mumwe akatosvika pakuenda ndine mameseji andofonerana naye. Ndokuchenesa sei maichiwera musi wakati maibhi havana kubhadhara mari naBest. Musi wandakabva kumba kwako ndobva ndaenda kuna Best namaibhi ndikasvika ndikati kwemimi vasikana ndiri kukumbira kuti tobatanidza mari dzedu kuti mukose musina kubhadhara chikwereti. Vakati hanzi vakakupa mari kudhara. Maibhi vanondipa Ava havana mbotaura zvakawanda. Ndizvoka. Vakutatongoti taurira kuti hanzi ningi hakuna kubuda mari samboti mari hasadza kukorektwa. Mazvinzwa? Isusu mari imimi endai kune vanhu. Ndizvoka. Ipapo ndopati chabata chokwadi. Zenyaya dzaakutaura pamberi pedare unazona kubhadhara mari isu hatiteereri izvozvo. Mazvinzwa? Izvozvo hatichateereri.
ende munopuwa mari kuti akachengeta zvinhu Saka munoenda- kwamusina kutengesa kwamutando kwamakatengesa mese Hongo. munoenda kwamutando kwacho Moenda nepepa asiye mari yakakolektwa Amerika nobate mena nemepare muchiba masvika pobvunza pakanyorwa mari pakabhadhwa muchina pakabhadhwa paja kushama uya mozoskupa sekitari nyaya Mapepa ndinawo mufoni ndakamutumira. mangwana kuseni motanga kufamba